Kuti ndinomuona my dear ba. Ndinenya iri kundinetsa yababa Brandon. Kuti andisake totaurira my dear andimbozwi mushe bakomana. Kuti ndinomuona ere pamba. Ndatitogeza wachena apa kuti aende piko. Yairi kundiremera iyoyo. Mi area muno ndiye muno ndinotorera hana yangu yese my dear best friend yangu. Goi. Jojola ka. Jojola ari kwera ba. My dear ari kwera. Yo goi. My dear ande piko asikana. Donde nongara kavurwa wani. Ndiri kundiremera asikana. My dear ande piko. Andichadi zvemakuwa. Munamufambira makuwa January to December. Ndichadi makuwa iyi. Andichadi zvemakuwa. Aruzanya ndaenda kwauza yababa Brandon. Ameno. Ndaenda. Nakwenda. Majojola. Today iko na ikuru. Ulipo. Ngiripo hivi. Ana washika. Dada maizi. Dada kupipo. Yes kanokuza. Ndaidokudza inyaya inonakiza. Saka zvazodi. Kundiginoka sina ngwane wedu. Kone Majojola nyacho ndiye iko. Mafunga kuti bhururu nondidaro. Ayewa izvezve kwa. Ndaidokudza. Iwe wakazodiko baba iwe baba Brandon wakazodi iwe yakaita akazodi iwe andina kukunzwa kuya baba Brandon wakaita ndekamusikana kepanixidor obva akabata kamusikana kaya unonyepa iwe unonyepa mai akakarepa mai mwana ndinyaenda tirege ndotaurira mai d ndogara naye ri muhana mwana chindiudzazve arepa akazodi mwana akazoenda zvekotaurira mapurisa kuti ndanga ndarepwa abatwa mazamo mugomo obva adonha pasi baba Brandon obva ati asi ndokutengera mabhiskets e50 cents kuda kurepa mwana iwe mai d wangu waruzire masoko ndiwe munhu wega ega emaraundi muno ndinotaurira ndandisipo saka ndazongonzwa iwe uchidaidzira pa ini unondiziva ndakazwe kuti wauya my d ndikati nditaurira bhururu wangu ino bhururu wangu sevria iwe usazodaro pamutanha pano inde tiri kudzidza zvakawanda ndanyara